Guys, ona ichunichi. Chunichi chikastaka uri pana pasandukara pana panokusingaperi. Wadi. Guys, ona ichunichi, guys. Ona ichunichi. What? Atozi chikwinda pasi kuningirikiri. Ona ichunichi, guys. Chunichi tiri do lift yacho chunicho chichi. Do lift yacho ichi. Do lift yo i. Chakangostaka ipa baka tutogara pano nokusingaperi. Do lift. Yes, Nikki. You okay, Makuvarande? You should go in there so you should always be there. As a go homage. Chicato Mira, you ever could go in markets. Zima. I was just a catuto carapano of Singapore. I say underground training. I said just to team my Zimba. I am a Mukwane. Chiri kwamba pakati pema rooms. So what you know kugara utibeba shama. Pakati pema rooms, chiri pakati pe hotel. Train yake pakati pe hotel pakati papa. Nongo chingokwira kuri kinetsoka. Don't believe this kudzika. Akukuri kinetsoka, awufambi netsoka kukure. Mwana vakatomirira lift bagere pashavo au vakatomirira chimota ichi. Amero na ndodi abandoni na Chashika. Tashika. Tashika. You. Sorry. You can put your fingers down. Taburuka, guys. Taburuka mchitima. Wamwe wokwirawo isichiburuka omwe achikwirawo. Tasvika. Kude zvinhu. Ndoko maskana. Eya. Varungu vanobhotisira bashira chokwadi. Asi varunguka. Chikasitaka unenge watokaura. Wotogara pane kusingaperi. Because hapasisina imwe way out. Takoma. Kutomirirana kuti chiburuke chidzoke chinonga vamwe chizosera chinonga vamwe. Regai kutaridza kuti achifamba kupimira muone. Mukuona mabuilding muri kuona apa mirai. Mukuona kumusoro uko. Ndiko kwandandiri kumusoro kana chikutadza ndiri kumusoro uko pesera uko. Because ndandiri mu last floor. Ndiko kwandiri ku last floor uko. Ku last floor uko. Ndiko kwandiri uko. Saka chuni chichi uku ani mukuona papesa pa hotel ikai. Andika ine rimwe building riri opposite. Icho chinenge chichifamba pakati manje kana chida kuburuka manje unokwira chinhu ichocho unokwira chinhu ichocho yoya newe kana tozokera futi wokwira futi chinhu ichocho dzokera bhatiri rangu rapera zvacho nikisi anditi kuda tinde kubichi ndikuda titinde kumvura ko guys tinotamba handei kumvura haisi train ameno chinhu ichocho chameno chinhu ichocho ameno chinhu ichocho handiti kuda titinde kumvura timbonotamba here asikana handeiko tida kuenda uku mukuona zvakaita apa muri kunoredza kuti handei toredza handei endei ya saka imimi vaya madiasporans ari kuda kuuya mukuda kuuya kuholiday kunoku these are the places to be handika these are the places to be kuDurban kunonzi kuchi kuumdloti inonzi umdloti ndiri kunonzi umdloti vari kuda it's a very clean beach pane rimwe beach rekuhotel kwandaive uko last time ranga rasina naundifadza chero kuinda kwanda utomboenda kwe because ndaiona svina ndakati chero unononga mapedzi chaiwo hai nikisi right regai tinde kumvura totamba handei kumvura totamba kumvura ikokoko toda kunotamba kumvurako kunonzi kumdloti mukuona nzvimbo yachona yese ikokoko
asi ndakafara nezo ndakasangana nemudhayari 1 ndakasangana nemudhayari 1 nesuro mwebhuti sevakandiziva ndakashamisika ndakasangana nemudhayari mwebhuti nesuro vakandiziva zvikanzi Sisi Melly ndikati ndiani zvikanzi ndini Sisi Melly ndiri mudhayari ndinowanzotamba namukoma Masimba ndikati alright saka mirai cherechi hanzi inopereterwa sei mirai ndokusenderai ndokuudzai kuti inopereterwa sei umdloti yacho mirai tona mirai ndikupereterei inonyogwa so umdloti umdloti ishi umdloti area umdloti beach ndishi unonyora kuti umdloti residential mirai tona residential places unoda ishi umdloti doro ikoyo unotenga rimwe kwatipinda umdloti here kana kuti umdloti saka ndagona umdloti hanzi change phone in the car idha usada kusarira don't worry padhuze ndizava tikuenda kunotamba kubichi padhuze handisi kuida kure kuida padhuze apa but kungoti kunogwadza kufamba nenyaya yekuti zvimukwidza zvimukwidza zvinonikisi mukwidza bodo saka vari kuda itogarai mabhuka iko zvinezvi for December garai matobhuka izvozvi for December vari kuda kuuya vaya vachiinda kuzofara chidlamari dzavo hanti ndiyo nguva yekudlamari yaya vaya vanoshanda vaya vanoda kudlamari dzavo ndiyo nguva yacho yekuti chigarai madini mabhuka chigarai mabhuka izvozvi handichika because pano kunozara ende munoona kuti kukazara kara dzevanhu vatsvukwidzi kuzere kara dzevanhu vatsvukwidzi ndo vakazara kunoku vatema vacho vashoma kunoti dhure asi vashematema vashoma handimaona hanzi gumborani ndira gera apa ndira asi wakabvudza kuti kwai gumbora ndiani kwe iwe pola nyoka wakamboona kubichi kuchindwa nedhiresi voda kuti ndine ovhorosi kubichi haiwa onai zviri kumberi kusana negumbo rababa ndigumbo remunhu ari panext pangu onai zviri kumberi uko ndotya choko exactly my gates my heart it's a nice place to be in paratira pano komaku inonzi kamaku ameno koko kamaku ameno ikweyo anmona but esai yamaningikira maplaces aunokwanisa kugara esai awa ini Durban ndinoenda gore negore awa Durban gore negore ndinoenda asi kunongonditira apa ndongoenda gore negore kunoita kunge ndikuenda pakutanga kunongonakidza so wane mukona kwese uku unotsvaga paunoda kugara pese apa unogara kwese uku hanzi makavharira kamera ndavhura wantari kwai mhuri sebankuru avapo kwese apa unogara kwaunoda kwese uku anmona kwese uku unongotsvaga paunoda iwowe pese apa kwese uku ngori nzvimbo yevanhu vanenge vachingogara chete vanenge vachingori matouristi so kwese uku paunoda iwewe pese apa anmona tsvaga paunoda iwe kugara ndo paunoita ipapo kwese uku. And guys, musazotwista zvinhu nai hatisi panapa pakuvhaira naisitira vanhu vakura tizvokuvhaira ndikutoita pakutoudzawo zvangu hama dzangu namasisters angu nemabrothers angu ari kudiaspora ada kuya kuholiday kuti this is the place to be mozofamba muchitwista zvinhu kuti vakanga vachivha hatiti izvozvo isi hatiti izvozvo hatitomboiti zvinhu zvakadaro musazotwiste zvinhu ini ndikutoda kutozama kutoti vari kuda kuuya mukona vatotema musoro pavo vari kuda kuuya these are the places to be kana memusingazazi kuti mosecha muchiti kudii handimaona mimi ngaziti mosecha muchiti kudii then kwese uko muya momhurusawo zvichembera nezvidhara izvi handimaona zviri kunda zvekubichi moroi makadiko kuzere vanhu vatsvuku chete kunoku kuzere vanhu vatsvuku Matilda audi kuti Matilda audi kuti ndikupe bhudha wangu uye kuno here ndokunza kunoku nawe kwese uko mungona vanhu vakutodla mari dzari padenga tozati vanhu vanozitanga kavotwista zvinhu kakwanzi ripi rias mbuya rias mai riya raivhera muchitozvinetsa because isati toti zvokuvhaira sezvizvizvo
because tichitongoda kutongotaurawo nehama dzedu dziri kuda kutongoyawo kupi kunana kumaholiday kuti iyo inonzi yakanyorwapo yeundlod sendai kuti vazive kuti aiwa kune mamwe mapleziwo anokuti vangokwanisa ngoya anomaona exactly kutoti vanoda kuya kusouth africa kuti vauye kwese uku ani muri kuona tovaziva makazana satani akamirira ngotsvaga zvakaipa asingagoni kuona mune chakanaka ariko saka tichida kuti tigare tatoita disclaimer tovazive kuti aiwa mukamusazati kwaheye mavhairigwa makadai hakuna chinhu chinombovhaira tivhairiri nezvinhu zvekufa kuriko tovhaira chii but each and every day when you wake up live your life to the best of your capability anditika rarama kusvikira kuti ndatorarama chako chaiko because ramangwana harizikani your tomorrow is not guaranteed hanzi hakuna mbavha kana mbavha handiziva hangu handigari kuna handisani ndadziona ini mbavha handina mumwe nangu vanhu vatsvuku vanenge vachingozvifambira handisivi hangu zvembavha handigara hangu kuno ndakangodouyawo ndotodzokera asi handisivi hangu zvembavha asi handizivi asi handifungi because nzvimbo yacho hazvindifungi mapurisa pese zvindatongobuda muyadhowa ndakanatombokiya handitombodi kana handinatombokiya handisani ndaona hangu mbavhasi right ava vanhu vatsvuka ndo vanenge vakangosara kunoku saka kuti vanhu vatema izvozvi ndichitoburwa tichipamazisise kuti kuvanhu vatema ava vabvepi asi ini majende ndisina kana senti ndokwandoda ikoko ndisina kana senti ndokwandoda kuvanhu vachena ndongonosvika ndoti zikara rangu iro reblack kati momo asi mugabe akatiudza kuti varungu havashamisiri kuzimbabwe atidzisa izvozvo gabe aumbowani shuwa munhu mweganda dema kunongori nevanhu vatsvuku chete asi ndo mandotoda imomo mukati momo ndo mandotolava kati momo ndo mandotoda faida kana chiti vatsvuku ndikureva vatsvuku kwete vatsvuku vedu ava vakautsvuku hwedu aiwa ndikureva utsvuku hweuchena kana uri vachena ava vevhudzi rekuyerera vachena avo vachena ava vevhudzi rekuyerera ndo vandikureva vachena kwete vatsvuku ava vekutsvuka maerobhoni kwete vatsvuku ndikureva vachena ava tomorrow is not promised guys to anyone saka rarama kaupenyu kako don't mind kuti munhu anokuti chii kana kuti chitaya unoda itayawada mari yako life yako chete kana usina hauna kana unayo unayo ingweta yawada you don't even have to do anything to anyone ita kuenda kubichi atakuda basa lemaske matiko Matilda hey zvinoona ndambishi ndakuenda kune vavo ndakutamba nevachena avo varukwa ndanditamba nawo ndopinda nepabheke baba ndojamba right asi ndikuenda ndoga guys kana zvakadaro saka bodo vedu vanhu ava vanoda kundiregerera ndipoye nepapa mirai ndipoye napapa ndosiya hangu zvemapatapata angu ndeputari mapatapatae maya guys kana unoshavire njusu sauye kuno kunopinda kamvura mukasarako kana unoshavire njusu kana unoshavire njusu usauye kumabishi uku unosaraka mvura ziri kuita mvura unotosara mukati momu unotosara mukati momu regai ndibvise mapatapata zvaakurema bodo nejechai vachenjera kurikwa nemapuronzi ndikari mwangu nezvinhu zvandola zviri nani ya asi kuona foni yako yawira mudhuramu wamama ndokutapera kwazvo chako kunenge kuchita kuri kutonhera bati kuchidziya kuri kutodziya uku zvokuonekeza uroga ati ndinemi here ndinemi wani handisi ndoga ndinemi wani iyo mvura yauyi ndinemi pano tiri tose moti kwai ndiri ndoga sei tiri tose pano topinda here mvura topinda here mvati topinda here mvura guys
Ndopinda here muvhura umu guys. Ndodhidha here. Ndodhidha here. Mudhidhi mukuru. Ndodinyekera nenyure. Yasira nesununguka. Ngeti mboenda kumatombai mbonoona zvekumatombai. Kana una njuzu usatambire mudhuze negungwa unosara kunoku. Hanzi mogona kuswima here Sis Melly. Chete ngoti handina kuya hangu ndakapfeka swimming costume ndenda kupindirai mumvura. Ndenda kupindirai manyatsoona kuti handigone here kana kuti ndogona. Maizojajameka. Ini nditofamba mumvura here. Kune vanhu vachena kugona state dzose ivava. Chidombo iri rakaita sei? What is this? Chiri padombo. Chiri padombo. Dombo rakamira sei? Dombo iri muri kuona kuti zvii zviri padombo izvi? Zvenge hosha izvi. Zvii izvozvi? Ngezvoruma. Ngechii? Asi kana mvura ikauya nepawa panapa ndakamira panapa. Ikanditora. Taita. Kanbonomoresa varungwa kuti makati kanbonomoresa right vava veshavire juice kuna hakusi kwenyu kunoku kuna hakusi kwenyu veshavire juice sorry makadiko ne wasikuwere makadiko hello how are you Whatever, guys. What is actually? I got to picture of another house. What is the only no capan? Very far. Asukoti mvura yacho iri kuita kovhale pachipira mushure pedombo apa. Gamu kutyisei inchiripo wani kungoti ndatoteka zvangu kusimikoso ndakasimikoso nhasi vaona ari chipinda mukati momunhazo ndaipinda mukati momunhazo kuti asi mvura yacho ndandakufanira kuti iri smart iri clean maona the water is clean. Maybe see. Alright, baby, see. Maybe be alright. Mina nikotaris. Alright, mina nikotaris. Antralis makore mnefini. Anko morsa marungo fane kupa. Ndati kana mkasangana chiro kumusha chiro kusangana chiro bandari chiro papi muno morosana. Muno kunzana makadi iko chiro musinga sivani. Kasangana mukapana to morosana. Ndongo ikinwa live. Ndongo ikinwa. Zviti kungo ikinwa. Mutwa okumorosa ovamwe. Muta uchimorosa wavamwe. Chamorosawo. Baby bia mina ngotasa ku inbox kwangu. Mina ndokutsvaka vari kuuya kuholiday vese mina ndokupai nhamba handisi dzamunofona muchida kuningira kuka kwachona. Ndokupai nhamba over mafoni. Ndokupai nhamba. Makadi pano. Makadiko.
Oh. Yes. Será como Rosales? Guys, Matios ndirikupai. Matios ndikupai kani bono morosa. Ndodo inda pavari pabapa. Kwa morosa. Vanozviziva kuti kumorosa vana vangu. Nei. Ndinotinya kunanga nebasa rose. Endite kumorosa. I'm shooting. Tishikeo. Hello. How are you? You are enjoying, eh? Okay. Most of us are gonna. Hey. Yeah. I'm Morosa. I'm Farah. I'm Morosa. I'm Morosa. I'm Morosa. Kwacho. Hai. Nzwa kuti se vagera avo pasi. Vagera avo pasi ha. Vari kuenjoya avo kuda vari kuenjoya view kana vari kuenjoya chi ha meno ikoko. Aiwe. Yeah. Masibo kubasa kwakupi ndisikepo. Uri papi? Ndakaona mumdiaris nesuro pagaraji patosha kugaraji apa anenge anoshanda mheno pane imwe security company so akandiziva akafara fani pana panogona ngoya ukatongogarako ndigare pashi benji ukatongogara pabhenji uchiona hako uchifunga nhamo dzako ugere panapa guys uchingofunga nhamo dzako ugere panapa animaona ugera hapana kana nokudisturb una vari kutojoga hakutojoga unotogara panapa ukatofunga nhamo dzako right guys zvino handina kuya neimwe foni yedu itochingokondinyaaka nelife yedu iya yanga ichinakidza yekuti titozivawo kuti unotenga seimba une pemitidzima right taida kuti tibatsirane information knowledge is power ka unenge usingazivi unochitozivawo zvimwe zvisirizvo wotozoona munhu anozoya achitokudzawo zvinhu chaizvo vamwe wotobatsirikanawo handitika lizewo ndisara neshona ini chirungu handichigoni chirungu chei ndisara neshona tigere panasi kana asi chanoda ngokudzai asi kana ndechekudai ndambotsara pakutanga paye ndikati nemusi wefriday tine live handichakai kutaridzana rudo izvo kune vava kundisiya mvaindai moindepi kupi kumberi kwebichi alright kwai toende mberiyo kaitindi hello yeah ndambopinda mvura makumbo chete tokundiya nemaresidential waya takuenda kuti hatisi kudzokera masuru tikuenda kumberi kune vada kuya ina ndinashavira njosi saka ndopinda mumvura handitogwi haiwa handitogwi